Pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi kuda kutaura pamusoro pekutambira mudzimu. Takataura pamusoro pekuti mudzimu waridzirwa wabuda. Waridzirwa wabuda tikati mudzimu unotevera kunobata masuo. Wabata masuo, vakuru vedzinza, vakuru vemusha vati nhoroondo yapuhwa nemudzimu inhoroondo inogutsa. Zvino kana nhoroondo ichigutsa, takuenda papi? Takuenda ipapo pakunotambira mudzimu. Chikamu chokutambira mudzimu ndicho chikamu chatingati ndechimwe chezvikamu chakakura, nderimwe bira rakakura rekutambira mudzimu. Pakutambira mudzimu ndipo patinokoka vanhu vakawandisa uye vakasiyana siyana nemamwe masvikiro anenge ari munzvimbo iyoyo, mudunhu iroro. Vamwe vachitobvawo kure vanofanirwa kunge varipo patinenge tiri kutambira mudzimu. Saka mudzimu unogona kutambirwa uri mudzimu uri kungouya kuzongochengeta, usina chimwe chipo chakaita sekurapa chiripo. Saka ngatibotarisai tione kuti kana mudzimu uri kungouya kuzochengeta mwere, zvinofambiswa sei. Ndichataura zvine mativi akati siyanei siyanei, mafambisirwo azvinoitwa kunzvimbo dzakati siyanei siyanei. Regai nditake nekunzvimbo yemasvingo yekuzaka, kana vachinge vachinotambira mudzimu unenge uri kuuya usina chimwe chipo chauinacho. Apa ndinoda kutaura pamusoro pekuti mudzimu unotanga kubuda apa uchitambirwa ndeupi. Nekuti kune dzimwe nzvimbo dzakaita sekuzaka kumasvingo, vanoti mudzimu uri kutambirwa iwoyo ndiwo unofanirwa kutanga kubuda wotambirwa. Vasekuru, ambuya, ndiyo imhuri yatinayo iyi, ndiyo imhuri yamakasiya, ndiyo imhuri iri kutarisira kwamuri, ndiyo imhuri yaungana pano pamusha. Munoda kuti basa renyu, zvinhu zvenyu, dare renyu rifambiswe sei kubva nhasi zvichienda mberi. Nekuti vanhu tinopedzisira kurongera zvemudzimu patinenge tinotambira mudzimu. Kubva ipapo zvichienda mberi, takutarisana nenhaurwa yokuti mudzimu uchironga kuti zvofambiswa sei kana tichinge takuda kunobata mamwe matare ari kutevera. Mudzimu ndo paunogona kutaura kuti unoda bhuru kuti ridirwe, unoda kuti mudire zvakati, unoda kuti zvinhu zvifambiswe zvakadai. Kana mudzimu une zvimwe zvaunenge wakasiya, wakaviga, ndipo paunotaura kuti zvinhu zvangu izvozvo zvichafambiswa sei. Panoda kuti pabikwe doro here rimwe rekunotora zvinhu izvozvo, kana kuti vachangoita zuva ravacharonga kuti vanotora zvinhu izvozvo. Nezvimwe zvinenge zvitaurwa nemudzimu ipapo. Saka kana mudzimu une zvimwe zvanenge wakasiya, panogona kudiwa doro, asi rinenge risiri doro rinenge rine vanhu vakawanda, rinenge richingova doro revanhu vepamusha. Saka tiri kuti panotambirwa mudzimu, mudzimu unenge uchizonoronga kuti zvinhu zvozofambiswa sei nematare ari kuuya. Wachingamidzwa, wapinda mumusha, wapiwawo mukombe. Kana musi unotambirwa mudzimu unotosviswa mukombe, vasekuru, ambuya, mukombe wenyuyo, hari yenyu iyi. Mudzimu unototambidzwa hari, nokuti panenge pane hari yokuzotambidza mudzimu. Saka mudzimu unosvika wopiwa hari, woudzwa doro, ndo doro ratakubikira iri, vasekuru, ndo doro ratakubikira iri, mbuya. Mudzimu unogona kuchera muhari, womwa, wochera wotambidza, hari yomwiwa. Doro renyu vasekuru retwa sei? Aiwa, ipai henyu vanhu vachinwa. Ndo zvandakaona zvinoitwa kunzvimbo dzakawanda, kunyanya zvinodiwa kuti zviitwe kunzvimbo yemasvingo, kuti mudzimu weuri kutambirwa ndiwo unotanga kubuda. Wabuda wochitaura, wozotaura, wozoronga futi pamusoro pedoro iroro riri kumwiwa, wozoronga zvekare nezvikamu zvinotevera. Asi kuna dzimwe nzvimbo havadaro. Kuna dzimwe nzvimbo kana vachitambira mudzimu, mudzimu uri kutambirwa ndo unopedzisira kubuda. Ndakazviona kuBulawayo, kunotanga kubuda mimwe midzimu ichibuda ichitaura. Kana pane n'anga iri kutungamirira, mudzimu wen'anga iyoyo ndo ngati pachirungu yatingati second last kubuda. Wapedza kubuda wataura, kozopedzisira mudzimu uri kutambirwa iwoyo. Ngatichibva ipapo, ngatichisvika iwo pandichada kunyanya kutaura nezvapo pekuti mudzimu uri kutambirwawo une chipo chawauya nacho
pane chipo chauya nacho. Toti mudzimu une chimwe chipo chakaita sekurapa. Kana mudzimu uchinotambirwa mudzimu une chipo chokurapa, pane zvakawanda zvinoitiwa mudzimu uyu usati watambirwa. Mudzimu uyu tisati tasvika pakuti takunoridza ngoma kuti titambire mudzimu, chiremba ari kutwasisa mudzimu uyu, chiremba ane mudzimu uyu ari kutwasisa, anogona kumboita zvaanoita mudzimu uyu usati wanzi utambirwe. Mudzimu uyu unogona kumbovhurwa, kunonzi kuvhurwa pachipfuva, nekuti kana mudzimu uchizonorapa, inzwi voice rinoshandisa mudzimu unenge uchinorapa nevoice inoshandisa mudzimu usinganorapi zvakanosiyana, asi zvinotanga zvine inzwi rakanofanana, asi mudzimu unonorapa unozonovhurwa pachipfuva. Mudzimu usinganorapi kazhinji unenge une kanzwi kadete, unenge une nzwi dete dete, asi mudzimu unonorapa unonovhurwa pachipfuva zvekuti inzwi rawo ringe rava gobvu, besi pachirungu. Saka ndezvimwe zvinoitwa mudzimu usati watambirwa. Tingati zvekunotemedza zviya zvekutanga zvinoitwa panongonzi mudzimu uyu mudzimu kwawo. Ndakaona kune dzimwe nzvimbo dzakaita senzvimbo dziri pasave, vanobva vatanga kutemedza. Kana vemudzimu vati mudzimu uyu tinogamuchira, chokwadi mudzimu wairapa, vanobva vatanga kutemedza. Ndo zvinoitwa kunzvimbo yekwasave, zvekuti pavanozonosvika pakuti tikunotambira mudzimu, zvizhinji zvokutemedza mudzimu uyu zvinenge zvaitwa. Asi padoro rokunotambira mudzimu ndipo panenge pachida kuti vanhu vaone kuti chokwadi mudzimu uyu une chipo chokurapa. Panozonzi panoda kunotorwa nyongo. Saka tiri kuona marudzi akasiyana siyana nezvavanoita zvakasiyana siyana kana vachinge vachinotambira mudzimu. Kuna dzimwe nzvimbo, kumamwe marudzi echishona, kunonyanya kunotorwa vanhu nenjuzu, kunonyanya kutaurwa nhaurwa yekutorwa nenjuzu, yekutorwa nenjuzu. Havatangi vanotemedza mudzimu. Mudzimu unotanga watambirwa usati watemedzwa. Munhu asati kutemedza kupinda maprocesses ekuti munhu ave n'anga. Saka mudzimu kune vamwe marudzi echishona havatangi vanotemedza mudzimu. Mudzimu unotanga watambirwa wozotemedzwa. Ipapa ndinoda kutaura zvakanyanya panhauro yekutambira mudzimu unenge une chipo chokurapa, unenge une mashavi anorapa. Kune mamwe marudzi echishona asingachange atemedza. Regai nditaure kune mamwe marudzi aya anotorwa nenjuzu kunyanya. Marudzi anotorwa nenjuzu kunyanya kana achinge achinotambira mudzimu. Mudzimu paunongonobuda unobva watambidzwa ropa mbishi, unofanirwa kunwa ropa mbishi, haufanirwi kurutsa. Ndipo panobva papururudza vanhu voziva kuti mudzimu uyu une chipo chakasimba chekunorapa. Zvichinge zvadaro, mudzimu wopembererwa, wotambirwa, woudzwa kunzi aiwa ndo vazukuru vamuinavo ava. Chimbotiudzawo mashoko maviri matatu pamusoro peuyu, chimbotiudzawo mashoko maviri matatu pamusoro peuyu. Unoti shoperei shoperei vanhu varimo, asi mudzimu uyu uchiri kutanga. Zvinotarisirwa kunzi mudzimu watiri kutaura nezvawo uyu uri kutambirwa uzotorwa nenjuzu. Pane nhaurwa yekutorwa nenjuzu apa yani kutaura nezvayo. Ingava nhaurwa inogona kunetsa vanhu vazhinji. Regai ndizoibata zvizere. Inhaurwa ndakambotaura nezvayo asi ndakaitangira nepadumbu. Nhaurwa yekutorwa nenjuzu inhaurwa inotinetsei kuvanhu vatema. Inhaurwa inoda kubata zvizere kuti kutorwa nenjuzu hazvingorevi kuenda pasi pemvura chete. Ndakambozvitaura nhaurwa yandakamboitaura nezvayo. Munhu zvekare anotarisirwa kutorwa nenjuzu panguva ipi. Munhu kana achinge atorwa nenjuzu zviri zvekuenda pasi pemvura anogara nguva yakadini ari
asi tati munhu anotarisirwa kuzotorwa nenjuzu kana mudzimu uchinge watambirwa, nokuti zviriko zvakuitika mazuva ano zvevanhu vokuita kutorwa nenjuzu, asi uchitarisa maprocesses akaitwa ekuti munhu uyu ave munhu ari kutambirwa here nenjuzu, nokuti munjuzu haingotori munhu kuti nje munhu wese wese atorwa. Ngatisanganei muchirongwa chinotevera tichitarisa nhaurwa yekutorwa nenjuzu. Ndichaitarisa nhaurwa iyi muupfupi nokuti inhaurwa yandakabvotaura pamusoro payo, asi zviripo zvakakosha zvinoenderana nezvatakachitaura zvinoda kuti ndidzokorore zvekare. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni.